Hi guys. Hello guys. Hi Tete Magume, Murisei, Francisca, Say, Sasha. How are you? Murisei say guys, Murisei. Chichi, say. Afamba boy ere. Afamba mushe ere. Murisei say guys, Murisei say. Hey Sikani Ethel, how are you? Guys, andina kuya kusogara nguwa yakareba. Ndamboti mdedza varume venyu nhasi timbotaura muine varume venyu padhuze. Ngatimbotaurai mune varume venyu padhuze. Ndoda kumbotaura nevarume. Saka varume dei vakambosvika pano. Timboonesana varume nenyaya yemacomplaints anokomplainwa nevakadzi every day mudzimba kana marelationships avo. Asi hanzai Dr. Melly Josephine say. But guys, tichitaura kudai soka hazvisi kureva kuti hanzi manga marova tinotenda shuwa here kumbopera nchimborova kudaro. Hazvisi kureva kuti zvinogadzisa dzimba, but zvinongospaisawo dzimba dzenyu achitika kuti zvifambe zvakanaka. So pane zvinhu zvakawanda. Tegai varume venyu guys kana tionai nevarume venyu. Thank you princess. Tegai varume venyu kana tionai nevarume venyu. Posh zviri sei. Pane zvinhu zvakawanda zvinoitika muma marriages guys. Chikuru sei munoziva chinhu chikuru chinonyanya kubatanidza vanhu mumba ibonde. Anoziva bonde rinobatanidza vanhu mumba zvekudaro. Asi tikatarisa panyaya yebonde iyoyi varume venyu kuti varume veda mapartners enyu so guys ndoda kuita havasi kunyatsa kugona kuti vashandire vakadzi vavo mudzimba. Andimona hanzi vamwe vakadzi vakafanana nemota dzisina timbomirai kundeko kuti timbotanga tichidai so. Imimi varume advance uri mumba nepartner yako. Do you know what your partner wants? Hi Edith zviri sei. Yes Shanda. Do you know zvinodiwa nemukadzi wako mumba kuti chi vakadzi vako vari kuchema kuti mumba umu muri kungoita zvejongwe, mungoita zvekungoti chobo mubva masiya. Hanzi munhu anongobva kunze uko ongosvika pamakatodhakwa handitika ruda kundibata posh. Hanzi akakudhakwa osvika mumba nenyaya yekuti ajaira mukadzi wako nzi kurira bhurugu, atomukurira bhurugu ototi kwaenda ndakutoita zvatopera. Anomaona hapana chimwe chinoitwa ipapo, hapana kana chimwe chinozikamwa ipapo nababa. Yatove lifestyle yemumba yemukadzi yekuti anongozati murume akasvika anongoti kurira bhurugwa rako kana kurira bhurugwa kana anongomukurira bhurugwa zvenharo futi bhurugwa icho rinobviswa futi zvenharo. Anomaona kana rabviswa zvenharo bhurugwa iroro baba vototi hanzi ndakutoita zvandikuita ubva vatodi hanzi namendanorikwa iwe nozati kurikwa kwai mari iwe ndireke zvangu magi kugezwa musoro kuko kwai 30 pounds kugeza chete 30 pounds kugeza maedress akagarira mari vediwe agarira mari 30 pounds kugezwa musoro chete kurikwa nandododzo zvekuma 80 90 chakada ndikati iwe ndigeze musoro wangu indinoruka mabhanzi musoro wangu ndopfeka mawigi. Anomaona kwanzi itai varume aiwa inini David ndazviziva kuti varume pamunouya munosvika muchizvidefenda mese munenge muchikoti munogona saka asingagoni wacho ndiani. Vakadzi vari kuningirira vari kutaura vakadzi vanani vakadzi vemhuka here. Saka ndatimbobatsirana nhasi ndimbokutaridzaiwo shoma varume ndimbokunyorerai pane makipoinzi anda kunyorerai pasi andimona ekuti muzive kuti zvinoda kuti vakadzi mudzimba kuti vakadzi venyu vanoda kuti wasei mudzimba. Anditi varume nevakadzi when you approach sex zviri different. Anditika sorry nhasi nichangodzidzisei ndobva ndainda. Andimona handisi expert asi kuonesana andimazviona vano approach sex zvakasiyana. Anditika ende kuvarume vese sex it's a must. Kuvarume imimi varume hamutogoni kugara musina sex. Handiti kuti mutoti unzi ndanzi baba kandaita murume unotoda sex ndosaka mtozoenda kunotenga even sex muroad because chamunoda ibonde chete nothing else. Anditika so imimi varume anditika pane zvimwe zvinhu zvokuti toda kuti tingoudzana pano. Anditika point number 1 varume you don't pay attention to your women. Vakadzi venyu vachitaura havana basa ma-assets kwamuri vekuti when they talk something even chiri important even chaunoziva kuti chine sense mumusoro mako atora chokwadi you don't want to listen. You cannot attentively listen to your women because kazhinji kacho munenge muchingoti vakadzi vakashoreka especially varume kuZimbabwe vane kadistinct yekuti inini ndiri baba handona ndini murume pano gumbo rinorera pano ndirangu saka ndine chandinoudzwa. Yes life of a widow. Animona hanzi vakadzi nemadzimai zvakasiyana.
ndikungotaura vakadzi in general. I'm just putting it as an umbrella word. Mukadzi wako ndiye wanotaura nezvake. Mukadzi wako yeye ndiye wanotaura nezvake. Andoona vakadzi vanoda attention. Andika give attention to your wives. Pano kudza kuti ndasiri baby makumbo angu ari kuita sekuti ari kurwadza. Give attention to your wife. Andoona panda sekuti ndasi musoro wangu unongoti watenga grandpa. Wamwaire grandpa. Zvatopera. You don't even kana uri kubasa you don't even call back masikati kuti ubvunza kuti saka wazodini nemusoro uya musoro wave sei. You don't give attention to vakadzi. Sometimes vakadzi zvimwe vanoita zvimwe zvokutsvaga kuti vaite attention kwamuri. Pay attention but you don't pay attention at all. You rather pay attention kunze. Kune vanhu vamunosangana navo kunze but mumba pay attention. Mukadzi anogona kutokudza kuti achitaura newe semurume wake anotaura nti semurume akagota nechibhendi. Ndashama shwa zvinhu zvangu zvemukati handichina zvapera. In other words ari kuzama kutokudzawo kuti kana zvaigona andika zvinhu zvangu zvemukati zvabvaruka nditengerewo zvinhu zvemukati. You don't pay attention to your women. No problem number 1 ikuita kuti mamarriage akawanda awanikwa asingadi achisheka. Anditika varume imimi before macomplainer about vakadzi venyu each and every time anditika kuti vakadzi venyu avaningiri avakudyi kusasuku. Handi kune varume vanotofarira zvokudyiwa kuti inini mukadzi wangu vautondidya amene kwamakazviwana handika zvekudyana naizvi. Before macomplainer kuti mukadzi wangu haadyi nhengo yangu handika nhengo yako yakachena here. Have you ever looked kuti nemhaka yeye ari kuramba kuti adye nhengo yako? Vamwe venyu nhengo dzenyu dzinenge dzakasviba kutosemesa chaiko chaiko kuita masadza. Saka mukadzi and you expect your wife to go down there and eat that thing. Anochidya sei chakachena? Iwewe pachako utori chapa. Sorry henyu varume ndiri kungopfuura nemwe handisi kuti iwewe. Asi kana uchiziva kuti ndikutaura iwewe tora bhutsu upfeke dzikwani. Unongoziva kuti iwewe pache zvako uri chapa. Haufariri mvura. Uri kuda kukombeya mukadzi wako netsai asiri mukadzi wako kuti akateya mari. Paunoenda kwaari haanei nazvo kuti wageza here hauna kugeza here nokuti chari kuda pauri mari. Mukadzi wako and anzi zvakawanda zvaanotarisawo. Anotarisawo kuti wakagezawo here, tine mumba medu utano hwedu huchazomira sei, after 5 years zvinozofamba sei. Handimaona zvichidaro. Alright is David nchata sekudaro. Handimaona. Saka imimi varume andika you are not vamwe venyu, you are not even hamuna kuchena, mune uchapa. Handi vhudzi rinenge rakazara rekuti mwana ivana anenge achinzidla ikoko achiruma kutanga chanongona kudai netoothpick achibvisa vhudzi kuzasi. Tangai mazviongorora andimona kuti pakamira sei. Anditi pamunhu nhengo yechikadzi kuti vakadzi vakomplaine mukati medzimbawo andika imimi vanhurume panhengo yechikadzi pane chinhu chinonzi clitoris chacho animochiziva chiya. Varume venyu kuZimbabwe, varume vazhinji vekuZimbabwe vazhinji vachona vakadzi vari kukomplaina kwai munochitambisa muchidhonza chiclitoris chachiya. Andika chinhu chiri very sensitive. Chinhu chachiya it's very sensitive. Chinoda kutambiwawo nacho zvakanaka, muchichibatawo zvakanaka muchitambawo nacho senge mutamba nemwana muchechi because it's very sensitive and fragile. Handi vachona zvino kana muchikwiza chiclitoris chako kuchikwiza kunge muri kukwiza ruware ruredzo paruware, vakadzi havangazvifariri. So aivuka changa nokuseka nachatagori kuita mberi. Don't be so hard on that clitoris thing. Anditika tambaiwo nayo zvakanaka. Foreplay mumarriage menyu chinhu chakakosha. Handimaona chinhu chakakosha pamukadzi wako foreplay. Kwete kungobva uko kuti wajaira dhonza bhurugwa kutange chadambugwa rowira uko. Andika munhu wakutoita zvawajaira. Clitoris yatambai nayo zviri gentle muchitamba nayo kwete kukwiza kunge muri kukwiza marabha. Handi muri kunzwa tatidarike nepepa patungonisana. Anditika zvazvo kuti mabva panze kana wabva mudining mamagara muchina TV wongosvika mumba, it's okay at some point kuti muite chiquick one semurume nemukadzi. Sometimes it's okay but let it not be a norm kuti every day munongo wakungojaira ngoti unongoita chikwiki nemukadzi unongoita chikwiki nemukadzi. Handimaona imbotambaiwo nevakadzi venyava. Handitika tambaiwo nevakadzi. Sorry kuda kubata flu saka tokuti hazvakwira musha ndakanaiwa nezuro. Handimaona zvikwiki zvinodiwa asi not every time. Hani muri kuona
sometimes zvinoda kuti umbotora mukadzi wako by surprise. Imimi varume torai vakadzi venyu by surprise. One day ungomuti muomba handiona asi mwe musi zvinhu ngazvitwewo zviri gentle. Handika problem imwe yaminayo imimi varume handiti munokombeya vakadzi vamakazoroora nema ex amakambodana nawo. Andi muri kuona vanhu havafanani. Handika pamwe ex wako iye angari munhu aive nenzira yaida kuti iitwe nayo haisiri iyo inozodiwa nachena izvo yakanga ichidiwa naMichelle. Handimona saka nokuti chena yaifarira zvakati wakasina naye kudhara wava naMichelle hazviyo kuti ndo zvoita. Find out from your wife kuti naye madam muri kumbodei, naye madam ndeipi style inonyatsokuitirai, naye madam ndepapi pari sensitive pamunyatsokubatwa ndepapi. Handika make it a habit yekuti mubvunze vakadzi venyu nokuti hazvinyadzisi mukadzi wako ipartner yako. Mukadzi wako hanti wakati ndiye life partner yako nokuti mukadzi wako andiwazviona. Saka bvunza munhu mukadzi wako kuti naye madam saka matindotangira imimi makagara muchanyaya papai munonyanya kufarira papi chaipo chaipo pamoda kunyanya kufarira chako kuti mubatwe ndepapi. Andimaona then anokuudza kana muchitaura mukuseka mune zvakanaka mukadzi anokuudza kuti apa wotangaona izvozvo. Don't ever kombe vakadzi nevakadzi vamunenge maenda kunokecha kubhawako muchinopa mari. Handika ava vakatomirira kuti mari ibude yakawanda havana basa newe vanoda mari yako. Kana uchiona kuti uchida kuona kuti havana basa newe inda usina mari musi woti ndauya mahara unoti havana basa newe vanoda mari yako. Saka don't ever kombe zvikapa zverize kana zvengwena zvamunoitirwa kunzoko moya nazvo kumba muti kukombeya kuti uyaya ari kunitira zvakanaka sei kudarikawo. Saka you can't compare mukadzi ari mumba nemunhu ari kunze. Antika hanzi dambudziko unosangana neye anoda kudyiwa yekeraiwo singadi no advance ndo saka muchicommunicate. You communicate. Communication relationship ese problem emamarriage emaZimbabwe chokwadi chakanaka. Varume vekuZimbabwe havadi kucommunicate kwanavo. They don't know how to communicate. Ipapo tinomira pasi kudai kumira kudai kuti dzi. They don't know how to communicate. Ukazama kutora nemurume kwanzi andikudheregwa pane baba ndini baba panopamba zvandotsara ndichokanaona chiodera kuda kutonga unenge ukunzwi kutonga but you're trying to show him your point. You're trying kuti have a conversation yekuti mutaure handika zvakanaka ndikamuita conversation. Hanimona havadi anenge akuti unondisaiza unondidherera. Thank you murora wangu nesine 50 stars unondidherera havadi kutaura. Varume mene ndikuudzei as long as you don't sit down and communicate with your wives muchaona pepe. You see pepe with these wives because vakadzi avachamira chekuti havadi kutaura varume. Saka ndakungoita action nekuti kutaurwa nehadi imbobvisa ichi chimunangagwa chiri mamuri so chekuti ndindongotonga inini vanhu vese vakunzwa inini. Handika you don't want advices from other people. Chimbimbindoga chimbobvisa ichocho. Gara pasi nemukadzi wako. Listen to your wife what she's saying. Handika sometimes rinogona kuve rido for grade 7. Handika iwone madegree but mukutaura munobuda sense. Munobuda sense kuti ndasina kuzvifunga nekuti munhu uyu. Handimaona problem yenyu munofunga kuti mukadzi akauya neinput yake madheregwa. Munofunga kuti mukadzi akauya neinput yake majairigwa. You think you have to run the house the way you see fit well because ndiwe baba. That's not it. Marriage is two-way street. Imwe iri kubva nekuna lobhengula imwe iri kubva nekuna mbuya nehana dzisangana pakati. Ati muri kunzwa kana ikakuita marriage inenge chingori one way chete tara chokwadi mumba munogara mune maproblems imomo. You quickly want to find mafaults kuvakadzi. Makambozviona varume munoda kutsvaga mafaults kuvakadzi every time kuti iwe wazvikasa dai iwe ndo mukadzi anofanira kuti sorry asina kutadzira kuti mumba mite peace because akasati sorry asina chakanganisa mumba mudyi rinopisa. Mumba imomo munenge muchingori nevhovyo hoyoyo every day. Varume imimi learn to say sorry. The word sorry is very important in a marriage or in a relationship. Sorry it doesn't mean kuti you're a coward. Kuti sorry it doesn't mean kuti uri mbwende watya. Sorry sometimes inodzimura zvinhu zvakawanda. It shows that you are a bigger person. Inodzimura zvinhu zvakawanda. Sorry chaiche inongodzimura zvinhu zvakawanda. Hanimona ndidzaiwa kuti sorry kuvakadzi venyu. Vakadzi venyu vamwe venyu varume vari panapa. Vakadzi venyu avatombozivi chinonzi sorry
kubva kwauri. Avatombozvizivi. Anotodawo kunzi sori, even paunenge wapindawo makuseni paipai, dzidza kungoti sori. Mwoyo wake unonyevenuka. Kuna mama angoti chikwindi imoda kumbirwa ruregerero. Asi mamuti wakadza kukumbira regerero. Hapana kwadzinoenda marriages. Muchati marriage number 1. Mugoti marriage number 2. Mugoti marriage number 3. Ugosvika pakunochembera ugofa uri lonely. Usina changa chikupepa. Ugofa wave bofu. Nokuti paunokura kapari zvokwadi zvinoitika maziso cheo chotanga kudai so makumba atanga kuzvimba uchiyamuna nokupepa. Ndenyaya yekuti varume munongonzwa kugwadziwa kuti kwanzi ndoti sori kumunhu, nditi sori kune munhu ndakatenga. Kwamuri mimi varume kana vakatarisa vakadzi isusu makatitenga. Saka basa redu isusu nderekungouya kuzoitwa sex. Tapedza kuitwa sex pozvagwa vana. Pazvagwa vana zvopera. Ndo zvavajaira vanhurume chete kuti vakadzi sex toys enyu. Mukadzi akauya kuzozvara chete. That's not it. Andizvo. Ibvai madzisa nhasi, otherwise mumba muchagara musina pisi, ugotiza kuenda unopesera waita rombe. Uchingombereka uchingotenderera. Nenyaya yekuti haudi kutsiurwa murume, haugonewo kuti sori mukadzi wako, you are not even romantic to your wife. You are not romantic to your wife. Ndadarika nepepapo. Ndadzokera panyaya yebonde, ndandambonyora hangu pasi mapoints angu andikutaura. Panyaya yebonde apa ndika. Bonde rikabohwa mumba. Bonde rikasanakidza mumba. Nebonde inotisa. Ndoda kudza ichokwadi. Bonde rikangobohwa mumba. Bonde mumba mukangotanga kuti bedroom kuona mumba kunyanya kubohwa kuti mukadzi anacho kuti nevachipedzana. Handiona mukadzi wokuti haambokutangiwo. Uzoti marriage yoyo is doomed. Is doomed. Thank you, Jenny. Marriage is doomed. And that's a fact. Marriage hakuna kwa inoenda. Kuti mumba munzi, connection yako iwewe murume nemukadzi iri pa sex. Ndo pane connection yako. Wakamboona kuti ukatadzira mukadzi wako chero zvakaita sei, ukauya ukazvininipisa, handika wapedza ukamupa bonde, anovata hope dzeumambo sei. Makambozvinotisa kuti anovata hope dzeumambo. Dzanotovata hope dzeumambo. Because sex is meant for murume nemukadzi. And it brings a very powerful attachment. Ndosaka kuchinzi chasungwa pano pasi nekudenga chasungwa. Sexy, it's a very sacred thing. Very sacred thing. Chinu chiri sacred. Ndosaka kuti tichora nyaya kuti varume musangoti apa wavata mangwana wamuka, apa wavata mangwana apa wamuka, because kune chinhu chinonzi soul ties. Soul ties because anouya through sex. Chete. Pamunoita sex iwewe nemukadzi wako, kana kuti iwewe neuevha unenge unaye, pane ziya, pane kukwizana kwamunoita kudai, pane ziya rinobuda richinamirana. Pane kufemerana kwamunoita, you are exchanging. Handika, you are exchanging. Kumurume nemukadzi inyama 1. Vanhu vakabatanidzwa itori nyama imwe chete. Ndosaka kuti vakadzi uya so reluctant chero murume ari pandokoti boo chidarika, mangwana ndodzoka futi boo chidarika. Iyo akadarika ungoti futi boo achinda. Hazvina basa zvishamisi. Because murume nemukadzi kana kudenga zvinozikama, zvakanyogwa. There is nothing. Ndosaka chiti kune vakadzi itai mahure evarume venyu. Itai mahure evarume venyu because it's allowed. Hapana chinhu body yemukadzi ndeye murume wake, body yemurume wake ndeye mukadzi wake. But the moment you go out there, uchichita mukadzi wako, wonosangana na hani uyu, handika, and then you cheat mukadzi wako na hani, wakunotora maspirits ekwa hani, ausingazivi, wakunouya nawo kumba kwenyu, watodestroy kana mweya weurombe unopinda. Mweya weurombe, mweya wedistraction, mweya wemafights mumba, mweya wekusanzwisisana, mweya zvinobva zvatanga kuita karatu mumba imomo. Moshe kuti hanzi takaroiwa, hakuna munhu akakuroyai. Baba makabuda mukaenda padzasi ndakanangana nevarume. Makabuda panze imi baba mukaenda kunosangana na hani, handika mukanotora zvekwa hani, ane anti marriage spirits anawo. Mukanotora imi, mukauya nawo mumba. Mumba mane kunitsana every day because mweya wa hani haudi murume, haudi kuroorwa. Kune chinhu chinonzi soul ties. It's a topic for another day. Andimona. Saka pandoda kuzama kuonesa varume kuti varume ka
sometimes dzimbaidza munenge mchikuti mukadzi wangu dhisika imbozvitarisai hakuna mukadzi anomuka mangwanani kungoti nhasi ndamuka makuseni achipopota never unless asina kukwana risascam anongomuka makuseni mukadzi asingadi pisi mumba make ndiani anongomuka makuseni kuti ndakutopopota imbaba imukasi panenge pane something chinenge chakaitika chamusingadi kubvuma imi varume kuti apa ndiri wrong. Saka vakadzi ava gonokora bachitira zvinoenda mberi vanobatirira. Vakadzi tinobatirira tigoni kuramba chita kuenda mberi because varume munoti overpower. Nema actions enyu. Yes, we can talk say vakadzi but pama actions munoti overpower. Because munenge mchiti ndini baba pano gumbonorira pano ndirangu. Saka mukadzi hana sei pamwe ndimai vakagara mumba vasingashandi. Vakutomirira mari yababa. Animona. So, ipapa vadzidzai kuti mumba chinhu. Mumba imbodzidzai kungoteramira songoti mukadzi wangu kungoteramira songoti sometimes sorry ngati yakakosha singaiti. Sorry iri important zvokuti inodzima zvinhu zvakawanda zvinonzi sorry. Handika. Right. Toenda tichiri mubedroom momo but ndingopota nchingobuda kudai. Toenda pavarume mubedroom. Vakomana kana mchiona mazamu evakadzi. Handika. Haasi mabhatani eradio. Kana kuti emainzi chima DVD ari kudhara kuti waichununura kudai animona mazamu emukadzi ari sensitive, very sensitive, anoda kubatwa zviri sensitive. Handi muri kunzwa ipati yekuti mukadzi umwe anotonakirwa nemazamu iwayo kana mchibata mazamu zvine imi munenge mchida kuenda kunokanya mazamu iwayo muchinoshonyongora mazamu iwayo muchinoshonongora mazamu nokuti iwewe pachezvako you are not romantic. Kune varume vasiri romantic muripo apa vastori romantic zvachose wokuti kwaari chete kangofunga ndakwira mukadzi wangu zvatokwana zvatopera hana chimwe ndatokasa naye ndatokwira naye zvatopera hakuna chimwe chinobuda ipapo. It's more about sex chete, nothing else. Guys, sex is just more than kungokurira mukadzi wako bhurugo wongokwira woita zvaunoita woti kwai ndapedza. Mazamu evakadzi aya mabatei zvakanaka anda kubatwa zvakanaka. Musafocus stereke pamunyatso. Makambona kuti munyatso uri pataiti kufocus pe munyatso uyu kuushina munyatso ndokunge ucha kufuma munhu achitadza kana kupfeka braza muri chigwadza ari munyatso wakadonzwa munyatso wakashunyongodzwa munyatso wakaitwa wakatambwa rafu nemurume wako. Kwanza handi nemukadzi ndiri baba mba hai ndinogona ende varume vavana vachizora dundu kuti ini here hai ini ndindogona manje zvebedroom ndogona baba imbobvunzai madam venyu kuti madam munoda papi mazamu aya ndiri kurwadzisa here ndiri kubata zvakanaka here ndoita sei. There's nothing, it doesn't mean kuti you're weak kana ukabvunza mukadzi wako kuti ndoita sei. Mukadzi cheche anokutadza dzongwa kuchakukudza kuti tetimbo ndibatai makadai nenyaya kuti unotopanduka wakazvanepiwe wakazvanepi uri hure wakazvanepi magrupu enyu munenge mchingojena echihure kuti ungachatorerwa foni anobva angonyarara nekutadza kana anobva angonyarara. Ndati ndifure ndichikudza ipapo anditika pamunenge mchiita bonde paya imi varume pamunenge makuita bonde renyu makuita bonde nevakadzi venyu andika munhu anongoti mba sorry henyu nhasi ndichaenda chikudemonstratirai nhasi andika munhu anongoti mba mukadzi uyu akagadzikwa pasi andika apa kuri pari kuti wafrozen chicken baba mai vakavata pasa mai vongodzi kwata pamusoro votobatirira babatu yepesi pamusoro mwana makabatira. Don't neglect maboobs evakadzi pamunenge muri pamusoro ipapo. Read them yenyu antika namai nababa ngazvienderane. Don't neglect maboobs. Smooth uri pamusoro ipapo wakabata mazamu iwayo smooth uchitamba nawo uri pamusoro ipapo. Haimona kuti munhu arikutamba mbakumba kunge munhu arikutamba muchongoro mai mwana ari pamusoro ipapo akwira pamusoro varume kuzama mira chimbokusekai chokwadi iwa mira chimbokusekai aiwa kana itai muchiziva kuti paunenge uchidai rhythm ukadai wobatawo mabhubs aya zvakanaka naka wobata mabhubs wodai wobata mabhubs
andika kuti nhasi zvinyatsokufaya imi kuti kwai mother diaries ina ndikukudzai imi ngavana ndikudze ndorega indikudza varume ndo vandiri kuudza nhasi ndatidedzai varume venyu imi hapo kudedza varume ndatidedzai varume venyu anditika guys munozati mukatamba game iyoyo muchibatana nemabhuzi evakadzi ava vakadzi ndotokudza kuti chero nemi vakadzi cheko munowa baba mangwana vanofuma chikumbira kuti musati maenda kubasa koimboti kakawanika because mai vanenge vakanakirwa munozati apa pane vakadzi apa vasingatozivi zvachose kuti kunonzi kuricha climax chi vari papa vakadzi vasingatozivi kuti chinonzi kuricha climax havatochizivi nenyaya yekuti murume uyu unongoita zvandatotaura izvizvi kuti anongouya ongoti gocho handimuona apa inenge tori shumba apa inenge tori 2 minutes noodles hagwa kana kulasta kwachagoni but pa 2 minutes zvedzoka make use of that time paunozara wakuipedzisa game mukadzi anenge atopedzwa naye kudhara neromance kauchiza kuti hausi wedamba refu uri wema 2 minutes chipedzera shungu kuromance uku pedzera shungu kuromance wenyatotamba nemunhu zvokuti anenge achingoti dei vachingodai kani vapedza dei vachingodai paunozongodai chino kaita 2 minutes asi wamupedzera kuromance zvino varume kuzimbabwe haya izvo zvavadi kana kuzviwa ndaitimireni mbona imwe point yangu kana munoda kukisa vakadzi venyu antika musakangana kukisa vakadzi venyu even pabonde mukadzi asongodza anongonzi kisi makusa chinda patsaunzi see you later pabonde pamunenge muchita bonde miromo yenyu ngaitambe matambira kuita zviuno zvenyu miromo yenyu ngaitambe handi muri kunzwa tambisai miromo yenyu ipapa muchikisa womukadzi kana chichikisa mukadzi andisikira kuti chimuzadza mazimate kune varume kuti chero kisi chechahatoigoni kisi cheiapo kuzimbabwe haigoni akangokisa kuzadza mate kudai kuti munhu anopedzera semesa kusemesa kuti angakudyiswa mate andimaona kisai vakadzi venyu zviri romantic papa muri pamusoro mukadai mukati koi moti kisi moti koi hokisawo koi hokisawo guys andimaona kuti vakadzi vadi vanakigwewo nokuti sex mukaizita saiko zvino yangove yevakadzi chete yevarume chete mona ndovangove ivo kavakangokurilisa kudai vatoyebho whether arilisa oga kana arilisa pane mukadzi akangorilisa atovebho komukadzi vanongoti koi vakati koi votikisaneiwo moti koi motikisana andimona ewe ndakufurire mugadziri menyu izvi zvarume vakateerera ani musazondifonera kana ndabva pano mune sisime kuti ndabva pano moda kundipa mapoints enyu ndawo hani kuti aiwa paipa madzvakamira ndikudze kana uchida kuti unotaura pano nhasi hatiti zvokufona tinoedhana tichiona mafesi enyu apa nhasi muchitaura nokuti hapana chakavanzikaka pane asingaiti sex here apa murume umu pane murume umunhu asingaiti sex here kuzvisvika pakuti unoita 1 year 6 months no sex mumba unenge uchiiwa nepi sex murume unenge uchiiwa nepi it's obvious unenge une munhu pasaidi kwakutosiva mukadzi wakuita sex nemumwe munhu iye because mukadzi womumba hauchamuoni semukadzi wakumona kunge ameno asisina basa saka ndikutaura rangu I don't know kana aripo mukomensera ndikudi but murume yeni zvino ndakava takandikudza bp kundikudza forogonya cheko mukadzi achitaura takatozomutuka murume ngati una respect 1 year 6 months mukadzi wakaona kupi sex iwe uri kuiwana kupi don't tell me kuti you are not having sex because it's impossible azviiti kunyepa paunoyama kuseni unenge uchibvepi zvotidei anga ari padhuze kana mbama chako ndaimudira murume yeni just because asi zvinhu zviri right iye ari kuti augrid ari kune kwari kuwana sex uku ko mwana wavanhu ushu mwana wevanhu apa mazira madiki sex aneiwanepi kana kakuhurirai mangwana waye musukadzi tahurigwa nevakadzi vari kuhura but atitarisi pabva kuti musoro uteme kuti chichaita kuti musoro uteme mudumbu here kana kuti chii ndimi munenge matanga right paipa kune vamwe varume ane mafetish beliefs embedroom animoziya vanotaura kubhawako varume vanodzana kumabhawako kubhora kupi vachiudzana zvinhu zvembedroom izvi handika zvimwe zviri impossible handika vachiudzana ikoko usati wafunga kuti mukadzi wako ndoda kumuita zvimwe zvinhu zvamunoudzana kumabhawako zvemafetish ezve tanga wamubvunza. Thank you Patience, thank you very much nemasters. Tanga wamubvunza naye madam ko ndikadai so munozvifarira here
kwete kuti nokuti mukubhawa uko sema kakuti ini mukadzi wangu ndinomuita nekudhodho wosvika kumba toti mai mana kurumidzai kotamai kurumidzai fokorai wakutoti nekuseri avazvidi vamwe vakadzi avazvidi havasi vakadzi vanozvifarira zvisizvo zvekutambuwa nekumashure kwevakadzi havadi hatidi nokuti kushure isu zati hakuna mbotsikigwa izvozvo imimi kwavo zvamakuexperimenta muchiudzana uko hamunoti zvamunenge muchioneswa kuda kumabhawa kamunoitiswa nevakadzi vayo here kana kuti munozvionepi isi hatizvidi mugare makazviziva. We don't want that. Ani mazvona saka musati mataka kuda kutamba chiramu muchiita zvinhu zvokuti mukadzi kotama mutango wamubvunza naye medhemu ndawawo vamwe vachiti kwai kusure uko ndingaitawo here kusure kana vabvumiranawo nazvo nezvekumba kwenyu moita henyu. Kana medhemu vakati inango handizvikwanisi respecte havazvikwanisi nokuti isusu takakura chingodzwa kuti kushure kune basa rako hatina kumbodzwa kuti kushure kunoitwa izvozvo takungozvionawo zvichingoitwawo mazuva ano totoshaye kuti zvakabvepi zvakatanga nani ndiani akazointrodusa izvo. But anyway makore atiri kurarama akasiyana atikakura isusu chembere dzacho dzamunoti chembere nemakore azokurawo ma2000 ari kunza zvinhu zvinyuwani zvavanogona zvatisingadi hedu isu zvavanoda havo ivo hatingavarambidzi. Asi tanga wabvunza mukadzi wako kuti zvinoita here kwete kuzoita zvemukadzi yokuzoya palife pana pachiti veduwe imba yangu kana sex baba vatodi sex vanoda kunanjwa kumashure anonanjwa shure kwomunhu ndiani iwe ukanzinanjwa kushure kwomukadzi unonanjwa here mukadzi etikati naiwe hausikona kuti uri slave yemurume uri kuitiswa balance nemurume uyu uchikanzi everyday ndinodyiswa kumashure ikoko makaiona makamuhwa mukadzi yachitaura pano. Saka imi vanhurume tengai mabvunza vakadzi venyu kuti vanozvida here kana vasingazvidi musavamanikidza please. Marriage that is two-way street munobvunzana everything you communicate mumba menyu bvunzanai kuti mumba umu zvakamira sei right. Kana maitamba mutambo wenyu papa matamba mutambo wenyu mapedza kutamba mutambo maita sex yenyu anditi maona musakanganawo kuti vakadzi ava vanoda kubatwa just to be cuddled like this. Vakadzi kungombundigwa kudai mapedza kababa kuita zvinhu zvenyu ani mapedza matamba zvakanaka nakambadi mbundira mukadzi wakudai wovata wakamumbundira kwete kuti ubva utofuratira utosa uko mukadzi atosa uko wofuratira utosa uko hazvichisina direction. Handimaona mbundirawo mukadzi wako usodera mudhuze nemukadzi wako umbundire mukadzi wako vata wakambundira mukadzi wako antika show her love tell her good night baby mapedza kama kuvata movatawo zvakanaka kwete kuda kungoita chindini munochinyanya hanzvadzi dzedu munochinyanya hanzvadzi dzangu munochinyanya chindini. Cuddle your wives vanozvidawo mumba nokuti vakadzi vachema nenyaya dzekuti SIS MELLY isusu takutonochitawo panze ndakutobudawo nokuti ndakangogarira zvezita ndakangogarira zita baba mumba umu ivo vakangona zvavo zvafaya chete ndatopedza. Asi above all communicate with your wives. Ndati ndikudzokorodza problem yevarume vekumusha kwedu ukati murume chakati kunonzi wawe hure wazviwanepi kudzidziswa chihure neshamwari dzako. Communicate with your wives. Ivai varume vechimanje manje antika mubedroom mukadzi wako kana akauya akashama achimirizika zvine kuti adzidzira zvechihure ari kuzama kuspice marriage yake bedroom imomo nokuti izvozvi mukadzi akanzi aita accident agayiwa nemotikari pasara mapisipisi asi vaita accident vakawanda konzi neveforensic yawo identify mukadzi wako unomuziva. Kuna varume asingazivi vakadzi vavo asingazivi kuti mukadzi wangu ane mhupo kana kuti ane chibirthmark pagarapa because hana nguva yekutasa magaro iwayo. Mukadzi anotomirizika wedu akashama agomirizika agotosvika agodai agomirizika murume agoti chihure kuti zvinhu zvechihure panapo ndizvamodzisene izvozvo bva panapa ari kuitira iwe kuti umuzivewo. Kune murume kuti ukamubvunza pezviti mukadzi wakanopfeka appendicitis hane haazvizivi kuti mukadzi wakanopfeka small here medium here large haazvizivi because wapenyu wake akati murume akatenga bhurugwa remukadzi kudliswa andonzi wakadlisiwa iwe. That's being romantic. Valentine tikubvunzei makaitirewo vakadzi venyu
Makaitire vakadzi venyu. Tingaenda kumapendikuro kuvalentine chaichayo yemunhu wese. Makaitira chii vakadzi venyu? What did you do for your wives? Thank you, Sister Jenny. Thank you very much. Makaitirei vakadzi venyu. Chamakavaitira hapana dololo. Because kwa muri it's just a normal day. Asi girlfriend wakamuka makuseni na 5 o'clock ukaiti happy Valentine's baby. Ukaenda ne bag rema chocolates. Chibasketi chakazara ma chocolates ne wine. Mukanosora muchimwa muri koko amarula. Asi mukadzi akasora ari mumba ari one. Kana kamutora kuti hande unodya. Chero musina mari yekuti muende not sometimes munenge musina mari yekuti muende out. Andika kungotenga maruva akachipa. Ungomba kana iyo chocolate share akachipa. Ngotina is the thought that counts. Is the thought that counts. Kungotora chocolate yako kana 3 kana 4 akachipa mu chocolate ngoti madam. So I must mari kwenza out hapana, but this is what I could do. Zvatopera. Varume vekumusha kweda avadi. Chinjai hunhu. Chamunogona detectorship chete. Detectorship munoigona. Kuda kuudzira vakadzi zvokuita nekuvatonga izvo ndizvo zvamunogona. Haizvo munozvigona. Asi when it comes to being romantic, when it comes to doing things, kuna murume anonyara kufamba nemukadzi wake. Kunyara kufamba nemukadzi wekuti mukadzi wako ndo kwanza ari pane vamwe apa pane vamwe apa ndo pari. Imbonobata mukadzi wako munongedza pambene wakamubata kudai. Ukaguma rini kufamba ukabata mukadzi wako uri mutown. Varume vari pano. Magumarini. Kumbobata bag ramedhom vako. Kutora handbag ramedhom uchifamba kudai. Kunetsoka kufamba ukabata handbag ramedhom. Wakagumarini. Wakagumarini. Kwanzi batwa handbag vanhu vagoti ndakadiswa. It's all about vanhu vanozoti kuraramira vanhu. Vanhu vanozoti ndakadyiswa. Hama dzangu dzisi ndakadyiswa. Pawakaroora mukadzi wako. Ukasiya vabereki vako. Ukaenda kunogara nemukadzi wangu uko. Anti wakanga uchitoenda because vabereki vako variko asi wakwanisa kupa pakati pemakumbo. Mukadzi wako ndiyo yave best friend yako. Hama dziripo dzinodiwa. But waunoronga naye hadzisiri hama. Waunoronga naye mukadzi wako. Ndiyo waunoronga naye. Ndiyo waunodiskasa naye zvose zvemumba. Kana kune zvimwe zvinozobudawo uchinda kuhama, matowirirana. Kwete kuita chindege chemakuwa munhu wemurume kuti everything you go and report to hama dzako, everything unoenda kunonyia mukadzi wako nehama dzako, everyday unovengesa mukadzi wako. Vazhinji venyu vari mapa vakadhima kutadza tinozvigadzisa sei because ndimi vaitakura makuwa. Muchina nawo kuhama dzenyuko pamwe zvimatare zvenyu. Uchinotaura mukadzi wako ikoko kuti mukadzi uchikazodai vahama dzakabatirira ipapo. Now kuti uchizvifikisa hauchakwanisi. Hauchagoni kuzvigadzirisa. Because ndiwo waenda kunonyia mukadzi ikoko. Kana waingoda usingadi mukadzi ungadi wangogara namai vako koko nanasisi vako makangovatana nanasisi vako koko. But hazviiti. Ndiso wakatora mukadzi umwe ukauya naye mumba. Ati muri kunzwisisa. Siyana nenyaya dzekuenda kunotaura nezvemukadzi. Don't ever allow anyone to ever discuss about your wife. Don't let anyone discuss about your wife, whether ndiani wako ndiani wako. Mukadzi wako, protect your wives, imi varume. Protectai vakadzi venyu. Chero mukadzi wako ari wrong kana ukadedzwa meeting nefamily, hauna right yekudedzwa muchibvunzwa nezvemukadzi wako. Uri murume akazvimiririra wave nemukadzi wakoko. Hakuna nafa kudedza chiti takadzwa mukadzi wako zvikazodai as who. Mukadzi achasiya mai vake nababa vake. Murume achasiya mai vake nababa vake voenda kunojoina voita nyama imwe. Nyama imwe hadzinyeyani. Ani muri kunzwa. The reason sometimes vakadzi vachizoenda kunotaura kuna namai vavo is because you don't want to listen to them when they try to make a conversation. Vakadzi, they come and try to make a conversation, a communication, but let's communicate about what I say. And how would mukadzi opesera ave confused. Opesera kuti nei mama ndozama kutaura nava vasikuda. Saka ndoita sei? Iwo unoenda kuWhatsApp group rekumba kwenyu kuti haini zvemukadzi ndazvikonewa ini. Handiteereri. Hawi. Hama dzako dzichatarisa mukadzi wako sei? Mangwana munofamba makagadzisana makawirirana. Iwe waisa ruvengo pakati pehama dzako nemukadzi wako. Munozobaita sei? Siyanai nekuti kana maroora munodhonzana namai venyu nemhino. Nhasi ndiri kuvarume ndichauya nei vakadzi chakuvingai dhere renyu mune zuva renyu richasvika pamwe ndimangwana ameno. Siyanai nekudhonzwa nemhino nanamai venyu. Kana uri mama's boy, rega kuroora. Chigara kwa mama. Kana uri mama's boy, gara kwa mama. Unoona murume mukuru
achidhonzwa mineti nanasisi nanatite kunzi tipe mari mumba. Haugoni kudiscussa nemukadzi wako kuti vari kukumbirawo mari. Muri kuda mari, indai kuna maiguru venyu, kwachindai kune murora wenyu. Mari inotogwa ichiinda kuseri zvisingazikamwe nemukadzi. And you expect that marriage inoita right. Haiti right. Munogara mune kuchema marriage imomo because zvichazongobuda ka. Havachazenge vakushoresa mukadzi wako kuti haisi mari tirongopuwa isu. Mukadzi woti mari mupuwa kupi ndisina kuudzwa. Mumba matoyo hamuchisina rugare. Communicate nemukadzi wako. Handifungi kuti angaramba kuti upedzisi wako chavakumbirawo. Mosvitsa. Musavengese vakadzi venyu. Zvinhu zviri important mumamarriage izvi. Very important. Ndakudzai ngati kana ndikataura musafunga kuti nokuti just because ndinogona zvese ndotorasikawo pamwe ipapa pane zvandishotora ipapa pane panotorasika ndozati big time. But torai zvakanaka zvakaipa mosiya. Chanoziva kuti ichi chinondibatsira chitore. Chanoziva kuti ichi hachindibatsiri siya. Ngochirega chidarike nemhembe ipapa. Animona. Talk. Communication very important. Very important. Vamwe vakadzi they don't know payslip yemurume. Kwete nekuti hadi kuiona nekuti murume anotoivigiridza payslip inozikama kumba kwavo. Mukadzi wanogara naye hasi payslip yake utandamira mari. Asi kumba kwavo vanasisa chanotoisiva. Vanasisa chanotobhajeta mari yabhuti vane mukadzi nevana. Kurova budget. Kuti saka tozodai. Kumba kwenyu mukawana yakati inokwana nditi uri kubudgetegwa nasisiva nekumba kwavo nemurume wavo. Iwe nemukadzi wako. Mangwana moti kwanzi vakadzi vakataka kutsiva moti vakadzi vakashata. Pamberi pevanhu vakawanda mukadzi wako haumuudza pamberi pevanhu kuti uri mambara iwe uri rabishi. Hauteereri pamberi pehama dzako, hauudze mukadzi wako like that pamberi pehama dzako. Because vanotozvitora nemwe nzira. Protect your wife at all cost kana paine mukadzi wako. Kana matu kumba kwenyu muudzana maproblems enyu. Ende maproblems enyu muzvizive haataugwi mubedroom. Mubedroom ndemekuvata nekutamba wrestling. Maproblems bvunzanai musitting room. Bvunzanai mugere motikari menyu. Ndokomabvunzana maproblems enyu. Kwete mubedroom. Bedroom haisi courtroom. Kune vari vanotooneregwa kana svika pane hama dzake so anoda kuoneregwa zvokuti ndiwachitukirira mukadzi achidegrade mukadzi zvokudaro. Marriage haitsimbofi. Ndatinoita wife number 1, ugoita wife number 2, ugoita wife number 3, ugoita wife number 4, ugozopedzisira uri lonely, usina mukadzi, ugofa uri 1. Nenyaya yekuti haudi kuteerera huna munhu haunonzwa. Havana sisi wako havazouyi vachimba ndoda yachimuchinja madhaipa kanogwara. Havauyi. Asi mukadzi wako can stick newe kusvikira kumagumo because akati in sickness and in health. Andi muri kunzwisisa vanhurume. Mafinances aya. Mukadzi inandisi kuti vakadzi venyu vaite izvozvo. Asi ndoda kungotaura hangu chokwadi ndichidarika. Murume handiti ndiwo unoti gumbo rinorira pano nderangu. Uri musoro wemba nditi. Mukadzi hura nditika. Musoro ndonoona zvese ndoone musoro katakura maziso anoona, ndokatakura mhino dzinofema, ndokatakura muromo unodya. Handika huro inogodyei kana pasina musoro. Body iyi ingararama igofamba sei kana pasina muromo wakagamuchira chikafu kadya. Haurarami. Body hairarami. Saka semunhu wemusoro ibasa rako iwe baba kubhadhara rent pamba. Na uchinda kubasa chete, it's your responsibility to take care of your family. Ndiwe baba, ita madhusi kana mukadzi achishanda of course handika anokubatsirawo. Vakadzi vako zvino vanongongwafa vanomira. Anokubatsirawo. But don't expect kuti mukadzi achiita zvese achabhadhara rent yako mari yave yekunodya nanetsayuko. Yako mari yave kunoonerwa kubhawo. Mukadzi achinzita zvese because anenge achiti ndi kuzama kubatsira murume wangu. No ways. Ndiwe baba, you pay the mortgage yemba yenyu. Ndiwe baba, makaisa masta yenyu mose muri tu ipapo, you pay the mortgage kana kuti you pay the rent house. Baba, mai vachishanda vokavhoka kana kuchikafu, vokavhoka kana kumagetsi kana kumvura, zvichienda zvakadaro. But chinhu chikuru semusoro wemba chikuru irenti handitika ndeyako.
ndeyako. Kune vakadzi kuti they can't breathe right now. They can't breathe. Anosara hagona kutengera kana pendi but ane basa rakanaka, anoshanda basa rakanaka. Pendi because anobhadhara rent. Tenga chikafu, tenga magetsi, tenga mvura, bhadhara wifi, transport yana kuchikoro, zvese but yauba mari vakaisa apa. Haibudi zvekumhanya. Haibudi. Mwana ivana kusafoketa saka marriage yacho ndeyake ari one here. Ndeyake ari one here marriage ishi. Kana kuti marriage ndeyenyu mese. Paunenge uchiti kwanzi gumbo norira pano nderangu ngarireka nekubhadhara parenda apa. Gumbo iri ngarichirira kwese toona kuti aiwa zvokwadi gumbo renyu rinorira ngaririre kwese. Risangorire chete kana wakuda kukurira munhu bhurugwa mubedroom. Ngaririre even pamarent house. Toziva kuti aiwa ndibaba wakarongeka. Varumeka, itai kuti vakadzi vakudei nemwoyo yavo yese. Vadade nemi kana musipo watonzwa kuti pane missing rib yangu isipo. Because muri mbavhuka imwe chete pane missing rib yangu isipo. Kwete kuti kana usipo anoti ndikupindwa nemhepo. Mhepo iri kurova because ukauya pane kuti vakumhanyire vanotiza vachida kunogara mbasi kunyarara kureva kuti uri shumba ipi ipapo. There's something wrong. Kana ukona mbamba kuti there's something wrong. Especially panyaya dzemari apa varume vanoviga mari wewe. Vanoviga mari vanofunga kuti vakangwani. They think they are clever. Vanoviga mari. Ende mari chide uchiviga kuti ugozoya wakabata kana juveti remumba. Kana kuti uchiviga ugozoya wakabata kana poseti yepoto dzemumba zviri nani. Mukadzi akaviga mari ari kunotenga mapoto nemari iyoyo. Uchaona mune mapoto mumba manyuwani. Uchaona mumba atenga chiragi chemumba chinyuwani. Uchaona mumba mane chimwe chinhu chinyuwani chauya mumba. Varume vakaviga mari iri kuenda kunopiwa amanda. Mari iyoyo iri kuenda kunopera kubhawa achinzi imene kuita mashezi kubhawa emari asina mari tens. Because vari dzebhawa ntamari netebhu dzevarume vakadaro. Kutsvukisa tebhu nedora chitengera nevanhu vese kuti anzi imene. But kumba kumukadzi achidya nemujojo. Kumba kusina kapu yekumwira mvura. Because mukadzi haana mari yekuti atenge kapu yeku. Guys, we all started from somewhere. Takabva somewhere tese. Vamwe varototanga izvo zvivari somewhere as we speak. Varume, allow your wives kuti vaitewo zvinhu zvavanoti nhasi akanzi adai ndiyo mudziyo yangu. Vakadzi vakuwana midziyo yavo maplates nemakapu. Ndoine chinzi ngozi yangu iyi kusaputse ngozi usaputse. Because ndo zvinhu zvake. Ndo mudziyo yake. Idai vakadzi venyu varume mudzimba. Respect your wives. You respect your wife, it will automatically come back to you. You don't even need to demand or because the respect it's two ways. It's not demanded, it's earned. Respect your wife. Automatically she will respect you. My queen, my king, automatically. My queen, my king. But ukati my slave, hey, they will show you people. Mozo tukadzi vakadzi vari kudai. Pamunotadza ona yokuti apa tiri kutadza. Vhumai yokuti apa tiri kutadza. Fix things nemukadzi wako. Utaure naye. Ndangoti nimbodarika zvangu 2 minutes. Ndichitaura nemi. Pane varume vada kuedgwa irapa. Ndisati ndainda. Kutobika so nda kutobika ndidye. Ndikunoita something pazvandoda kunoita. Zvada unoverenga. Variperi vari mada kuedgwa apa. Sasa ndina phone yekukuningirirai because wifi iri kunetsa iri down saka ndashandisa ndokushasa data. Saka iri mu one phone chete. Kwanza msaenda waboti chapi pane zvatoda kuverenga chamwari. Pane zvatoda kuverenga wena. Pane zvatoda kuno research yangu ndichiona. Tozoya mangwani. I'll come tomorrow. Variperi vada kuedgwa apa. Mangwana ndoswera nemizuva rose because ndozokona ifuti hameno kuti rini. Aripo rada kuedgwa apa. Imi
imi vasikana vari pano varume ungavaoni vachiya pakadai hauvaoni imi vakadzi vari pano mangwana kana ndoya panapa mundiudze kuti varume venyu makafadzwa mashuwa kubva mubedroom mundiudze kuti makanakirwa zvakachinja zvokushunyiwa mazama shonyorogwa muchishodogogwa mazamu mangwana muye muchindudza zvinhu zviri different mangwana muye muchindudza zvinhu zviri different mangwana handitika musaive muchitaura kuti ngoma yanga iri yongo taridzai varume venyu life idzodzidzi vakawanda venyu ndozati mafoni aya makamakonekta kumatv uko varume venyu vanondifolowa vakawanda vacho varume venyu ndoziva nokuti vanotaura nekuseri uko varume venyu vanotifolowa vataridzei vaone handitika senai nekutamba-tamba nemapanga muchitamba-tamba nemapanga mumba muchisikisana nemapanga muchisikisana nemapanga musasikizana nemapanga handichaitauri nyaya iyi ndichamirira kuti mhuri zvachona kana azouya tozoitaura pano zvekuitika mumamereji handichaitauri nekuti tingaitaura iri kudai so mumwe ari muhospital pacritical izvo zvimwe anogona kusungwa chaiko satambe nekurovana pane kuti murovane muchisikizana nemapanga muchisikizana nawaya zvinani murovane kubedroom rovanai nezviviri zvazve rovanai neizvozvo stereki shungu dzenyu ngadziperere koko musati mushandise maoko ndika guys saka ndokubatai mangwana ndika thank you for the stars guys varungu vangu thank you for the stars moswera bo love you